Sisi Melly vamediator matalks pakati pamai Mazowe, Sisi Meki pamwe chete natete Masivanda vakati aiwa ka guys hushamwari hwenyu hwakatanga kare izvi zvakuitika hazvichisina kumira mushe mazadza social media muchifumurana zvaa zvinhu zvakukanganisa mamarriages evanhu pazokanganisika marriage yaSisi Meki murume wavo akadaniwa paphone call akasvikotaura kuti aiwa mudzimai wake munhu wemakuhwa ataura zvakare kuti akanganisa chero marriage yaMadam Boss nekufumurana kwakadai so. Ukuwo murume watete Masivanda haana hake kuzouya pacall but ataurwa kuti arwadziwa nenyaya iyi saka vabva vaona kuti aiwa kana zvakukanganisa chero ivo baba Orosi chaivo zviri nani pachiitwa mediation e, Kumba kwamai Mazoe kwakusina rugare naMeki vanga vakurwa zvekuti anytime anga achaitwa pay forward ozosvika kuno kunana Malaicha vanobva UK ikoko veduwee kani aa vadzimai vazowirirana vakakumbirana ruregerero pakazoitika peace. Anyway, vari three pane after a long conversation some long talks anditika we have inini ndiri ndoga andirovigwa ndakaviga mupinyi anditika tasvika pakuonesana nokunongedzana kuti aa ah, iwe uri wrong apa iwe apa uri wrong iwe uri wrong apa iwe pakadai ndikavaonesawo handiti maona eh, tikasvika pakuwirirana nepeagreement yatasvika saka i think they have something to say to you guys and to each other make it platform is yours but tiri tuka panapa mumwe wacho eh, wechitiri ari aripo ava vari pa oh, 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 muri kushandisa foni one ehe ehe horait ini chekutanga ndinoda kutenda eh, kwamuri vasikana Sisi Melly Chikara nemwoyo yenyu yamuinayo ndoda kuti musaitira inini chete pane vanhu vese vari pano vakanditarisa I'm wrong I betrayed Tete Masivanda I betrayed her mune zvakawanda mune zvakanaka zvawakandiitira handifanirwi kukanganwa zvakanaka zvawakandiitira Tete Masivanda ndiri wrong mhondoro yangu kana muchindinzwa munondiziva kuti ndiri munhu anobvuma kutsiurika ndakakanganisa mhondoro yangu zviri kubva pakati pemwoyo wangu kwete kuti zvekutumwa nanhingi munhu kana achibvuma kuti akatadza anenge akatadza jesu chaiye chaiye akatadza vanhu vakamuregerera ndiregerereiwo mukutadza kwangu nekuti ndinopotsa mukutaura chaimo chaimo mune zvese ndakubhitireya masifanda hausi munhu ane chitadzo kune munhu kune shamwari yangu senzeni handina mashoko akawanda sisimeli ndiri kunzwa kunyara masifanda ndiri kunzwa kunyara mm. ndinogona kuchema nekunyadzisa kwandinoita mm. I betrayed her. At this point, zvikanzi chero ndikandwe mugomba remoto nekutadza kwangu ndikandei. Ndakatadza Tete Masivanda. Munondidzora mune zvakawanda asi munhu anongotadza chete. Ndakatadza mhondoro. Ah, mai Mazowe soka. Handikwanisi kana kuti nditsanangure kunyara kwandiinako Tete Masivanda. Kunyara kwandiinako Sisi Melly. Ndiri kunzwa kuzvinyarira. Dai pasi paicherwa ndapinda. Ndaichera ndikapinda. But pride haibhadhare. True. Pride haibhadhare. Kuti handisirini wekutanga kutadza asi ndiregerereiwo. Ah, senzeni ka ndakatadza. I betrayed you. Usachema. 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 Tete Masivanda. Chikara. Ngaisiye matambo ndiregererewo. Ndiri munin'ina wako. Munin'ina wenyu ari kutaura ndokumbira regerero ende mimi taonesana kuseri tataurirana ndikamuudza Zvandanga ndichiudza mukatoti sisi mene maita kunge mamuripo pambotaugwa zvimwe nevamwe vanhu. Handiti maona but I was not there. Handiti ka hameno ruregerero ruri kukumbirwa kuti munorutambira here kana kuti muri kuti kudii tete Masivanda because zvi, this zvino ngazvibve pamwoyo penyu. Ndazvinzwa. Ndazvinzwa sisi Mary. Mm. Munotambira here sorry yemunin'ina wenyu? Ah. Munotambira here sorry yemunin'ina wenyu mai Mazowe? Muno mai tete munotambira here sorry yemunin'ina wenyu? Mai Mazowe. Muri kutaurwa nani? I mean mai tete Masivanda sorry ndiva ndiri kutaura. Tete Masivanda matambira here sorry ya ya Miki? Eh, ndazvinzwa sisi Mary, ndazvinzwa. Aiwa kakunzwa nokutambira sori chikara zvinhu zviviri zvakasiyana. Hatidi kumbunyikidzai. Toda kuti mutaure zviri pamwoyo penyu. Ndazvinzwa sisi Mary, eh, handi horaiti eh. Ndotaura ndichiti kudii kuti horaiti eh, ndakuregera ataura ataura ndofunga ataura zvekuti tese tanzwa vamwe vese vaita sei vanzwa ndakuregerera Meki asi ini zvekuti tichaita ushamwari kana kunge tiri padhuze tese aiwa chero tisina hedu kuvengana mm. Mm. vese vari tuna mai mazoe vacho mm. tombopatsanurana patsanurana kudai e, ndazvinzwa ndazvigamuchira ah, thank you mm. mai mazowe kune yenyuwo sorry yauya kubva kumunin'ina wenyu mai mazowe please mai mazowe i know kuti muri kubatikana muri kurwadziwa ndataura kudhara kuti meki ndamuregerera ndataura kare kare So mapeace talk azoitiwa and eh, vazokumbirana ruregerero. Mai Mazowe was crying throughout eh, matalks acho iwayo. Uh, pamboitiwa zvakare imwe phone call kuseri uku pakapinzwa varume vacho vana baba Mazowe vanani zvatambotaura zviya. Uh, masocialites akawanda haana kuzvifarira vari kuti ndo pane content yavo vachimanyisana neconflict iyoyi but manje kana conflict yakuresolviwa kumasure kusiri pafacebook pamalive hazvichabatsiri chinhu rusa mazarwadziwa akati ko imimi makurongana mega moitana masori sei nezuro mamuri paplatform yangu but nhasi makundivharira panze sisiketina vanyorawo vakati aiwa ka e, nyaya yenyu yekuitana sori ndainzwa but magadzirisana imi paushamwari hwenyu ko inini yangu yekunzi ndoda kuurayiwa haisati yapera chibhataniwo ari kubatiwa nesimba kuti abvume sori iri kubva kunana mai Mazowe uye vari kuti ivo vachabhadhara vanhu vese vavakadyira mari dzavo. Haa veduweka, haa nyaya iyi yazokora muto asi tiri kungoti kana vanhu vaitana sori aiwa ko tiri vanani ngazviende mberi.